chipa ini. Handitengesi handisipita ini. Ndohuswa ndinepekasvika ini. Ndendirizi handinoisa chisika ini. It's my first show in Mbareeeeeee 2025. I have to give you a new tune. One time. Ndakachibata kuti vachasikika ini. Handitengesi handisipita ini. Ndohuswa ndinepekasvika ini. Ndendirizi handinoisa chisika ini. Ndabva pachabhuka hora ichiita ini. Subject manoti handaticha ini. Kapura kota nditicha ini. Ndefasa ndezandada handidafirida. Vanoti nemuchitara baba. Apa nokuti baba. Kurane tohonaka. Handitengeke nemotaka. Like that. Oh my God.